Say guys for the people. Iwe. Guys, nasi ya pakaipa. Show off kuti vanhu vazvona kuti mvura tiri kumwa mazuva ano kumbo ndakasekwa nasekuru bheni taenda pasikero uya padhuze sekuru bheni vakandiseka zvikanzi hesvo mukati kuti tiudzei ndakashamisika chinzi chimbo mumboona kuti ndakasimba sei ndikati arika ndimbonoona kuona neso 110.8 kumuri kuti makasimba sei ndakati nesoti akwirai futi ndone ndizvo ndati kwirai futi ya imombe zvayo imombe zvayo kune munhu mombe kwenda mombe zviri vaviri kamunhu mombe 111.8 ndikati kwirai futi kembiri ndizvo kwirai futi ketanarati akomana zvinomodii but ndinoda kutodzika kuya pazero nati saka motomboita mwedzi musingadyi ndoti muye pazero pamuri kuda. Guys, for the people zvakaitika ndakataka kuhwama join makumbo musefani indoti kuna baba fere ndogwa gumbweni chi zvakaita 3 weeks ago aditi ndikati ndikangofamba 2 seconds gumbo rangu riri kundirwadza kuda ndisvike ndiro gumbo rangu riri kundirwadza iri rekuleft ndichinzwa kutsva kuti zvekuseka ndikati nomanje ndoita sei baba fere ndobva kuti hausi kusimbisa here ini ndo zvandisingadi kuhwa manje izvozvo ndo zvandisingatomboti kana kutombohwa munhu nditaura ndasimbisa ndikati but vanenge vari correct 3 weeks ago saka blanda yatakaita pandakatanga ngwa join iroro richinditanga kundigwadza ndikangoda kungofamba 2 seconds hatina kuinda pasikero ndobva ndachitanga kuchimwa mvura yakawanda ndakatanga kumwa mvura yakawanda pepe ndobva tazonotsvaka bhatiriri pasikero nadhai yanga achiripo ndobva ndachinorekodha zvese ndobva taita sei ndaenda kwatikaenda ndatipuwa schedule yangu yandakapuwa kuti ndofana kudii yanditika ndaenda kufamasi iro pepai chimoto ndakati ndozama kuluza weight inonetsa kuluza ndinokuiluza sindinovarayika mambozviona saka ndasekubvatanga kundiseka guys ndakasekwa panure zvokuseka vakamwa ndikonyepera ndobva ndazoti pavaitokupa vanazvondo vari kumashopa kuvatama zvevakidzi ndobva ndati sekurubhenchu yemone skero iyai imopinda indopinda saka ndobva patakazoenda kunoona nadhai ndandapa 113.9 ndikanga vaudza vana sekurubheni vakandiseka guys vanhu vanofungwa kuti inini ndinoseka sekurubheni mohahwa vachindiwanzira kuti ndiri mombe munhu wemombe makamanibavatwa ava vanhu vanindinokubhula hanzi ndinoita mubhulo kwamunhu imi muchindiudza ndiri mombe murungu uri kunzwa kuti uri mombe you are fired aiwa muti mombe muri munhu aiwa saka guys ndobva ndaramba ndichikonja ndobva ndakaita pa 111 ndakafara ndikauya ndichimaupeni ndapa 111 zuro ndobva ndazoona tapa 110.8 ndikati sekurubhenchu ndakafara ndikati saka zvandakaudzwa manotsi angu ite zvokushanda saka bva ndanzi chitanga kufamba neshoka uchibva uko kwatiri kugara zviya kuno kwatiri kuvaka guys ndandapafamba masviko 4 kilometers man saka nawo izvozvi zvinongozorora kuzotokwenika pamabva uchiya ndikati ndatoti ko munhu anenge isisishero ndenda auya akati vasiro vangafambe neshinogera akana vasiriyo tanozvinyerikana maapa ini ndatoneta kuti ndikumanyerera kati vonhu vamazvi ndanditanyara saka ngatione kuti tosvika pa 105 mwedzi paunopera asi ndandinolema madzimai
2 years ago ndakamboita futi 1 tikorufu7 ndikatanga kudhaita ndaenda kumusha zvikanzi kuna munhu udhaita ndikatanga zvekudya gore rinozve majoini rangu ndo rarokwadza ndisikachagoni kusamira zvandikangota kudaiwo so kana kuti for 10 minutes aigwadziwa amozvo but anyway now iripo ndeyekuti vazhou vari kuno kugokwe kumared roof vakavazita chupi inobva nepasi yayo inini it's my first time like I said it's my first time then pane vanhu vari kuti why imba iyi yakasimuka ne115 imba yakadai we recommend chakati tikati no vanhu kana dzimwe nguva vasina kuzviona kana kuzviziva vanofunga kuti imba yakasimuka ne115 sekuru beni handei munotsanangura yaipana yaimuratidzi apa babafarai apa pasi right ndinotsanangura ndichiti mumashamarieni nemhuri yezimbabwe nevanotipa mabasa malines maviri iri nerimwe riri mukati takabva nawo ari maviri ichi nderimwe lines iri ivhu takabva nawo ari maviri iri 230 saka kubva pasi saka tabva nayo pasi tasvika panapa ichi peposi yekuti tisiye ichi mukati tinosiya silabu yedu inoya yobva yabata apa chove chinhu chimwe chete vasilabu nemudhuri uyu zvichireva kuti mudhuri wedu wakwenda kumusoro yakunomira kunorufa unenge wakwenda wakadai so wangoenda wakadai so nekuti kuno kunenge wagara pasilabu yemba iyi iri kuenda uku silabu inoya yomwako yogara silabu apa mudhuri wedu wobva wazokondinya kudai ndozvi dzakuenda dziri 2 tikaita sezvizvi kudai so tikadziita dziri 2 lines kuti imimi mudzione kuti dza2 dzabuda kudai so tatadza basa nokuti pekuti isu tidire vesilabu yedu haina pekugara tinenge tisina pekuti yaenda kunogara tinenge taisa vasilabu mukati memba mugomba zvinove zvisingatendera kuti vasilabu ndo inonosimbiswa imba yonokubatirai imba yedu yoya yogara hafu to apart ndeyesilabu hafu wei ndo vinenge iri yekunze asi pakusimuka mudhuri zvakuenda zviri zvitina zviviri zvese kudai chine chihafu chakagarira vasilabu saka izvi hongu azhinji amugone kuzviona kana iri kamera yatora nechekuroku mona senge pane 1 line not se 115 rimwe line racho riri kuseri rakamira kuti rivharwe nesilabu ndo rinenge ringove nemusiyano we1 chitina chichetechi chesilabu kuti zvobva zvangoinzana line iri neiri zvainzana 230 yedu yakwenda nosvika imba yasvika kumarata ichisimuka yakadai ndo zviri pazvazviri saka right now imimi penyu pambokwana nditika tochirwana because vanhu vanga vato vanhu hope vanga vachichikweshena kuti imba iyi why yakasimuka ne115 ndikati no hazvisizvo saka pamwe havana kuijaira kuzviona sezvizvi izvi nevekukanzuru kwacho vanga approve havanga approve kuti ungasimudza imba yakakura vazhou handei pana mazhou muri sei vazhou ndo vaya vanoti ndo vakatisira masola tiri kudrive 3 mazuva aya vakaenda nesu futi kuplazi vakanesa futi masola now vakuisa futi kunoku but vazhou sei makarekomenda kuti imba iyi hombe yakaita sei ichubwe kubva pasi instead of kuya zvamunongoita kune dzimba dziadzi kuita pamusoro makadive mashamarians haisi tinofara kuno chaizvo tiri kuita basa redu tichiziva nezvatiri kuita uye tiri kuti imba yedu iyi nokukura kwayakaita mukaita mapaipi achienda nemudenga kazhinji iyo zviya ndo zvinopisisa imba uye zvinoda material yakawanda uyezve zvinoita kuti vanhu vaya vanova vachizochubha zvinotsemurisa imba pakuchera pakawanda asi zvino kana mashandisa ari anoenda nepasi imba haitsve
kozoti chimwe chacho material yacho ishoma, hapana material yakawanda. Amaenda nepasi inoshandisa material shoma shoma. Mawaya acho anenge ari mashoma uye ine zvokuti magetsi imba haisve nemagetsi kuti anenge aenda nemuslab. Uyezve panyaya yekuti mapaipi aenda nepasi inoita kuti chero labor racho inenge yasiyana. Zvinosiyana kuti labor yacho unogona kuita 3 hours watopedza kuita wiring. Asi kana uchiita nekudenga unogona kuita 4 days kana kupfuura. Saka zvinoreva kuti zvese zvinenge zvarijuswa kuda kwekuisa mapaipi nepasi. Pano kuti hatisi kuti vanoisa nemudenga vane vachikanganisa, asi kuti tiri kuiti vemudenga vaya zvakangonaka, asi kuti munhu ndiye anosarudza kuti zvaada. Uye imba kana yakakurisa inofanira kuenda nepasi kuitira kuti zvisevhe material. Kunyanya pamaterial ndo pazvinonyanya nelabor. Nokuti labor yayi kana yaikuenda nemudenga inoita labor yakawanda, inoda material yakawanda. Mukura pamukuti labor mukura kuti imimi kana munhu abva nepasi pamuchazokondinya nemuchidayoso versus kuti muri kutotanga kuti imba yapera. Kana yapera kudero mochitanga kuya kuzochizira. Mari inobhadharwa nemunhu uyu atanga achidai kukubhadhara imi. Neversus mari inotangwa nemudenga. Dzakasiyana. Izvi zvakachipa. Nokuti apa chero wiring yacho saka point yangu ndepekuti izvi zvakachipa. Zvakatochipa. Alright. Zvakatochipa. Saka cheap labor. Material zvakachipa, kulabor futi zvakachipa. Nokuti hapasina munhu yachambodzi kungogadzirisa kusa apa level yataisa iyi. Malevel yatakaisa aya ndiye kungojoina box. Hapana chimwe chichanyanya kuiswa. Kujoina box takutona mabox. Takachakwanisa kuti tatopedza kuisa izvi takutokwanisa kuti wiring musiwoyo. Saka chimbouyai titangire kunoku kuti muti gwazi vamwe vari kuona zviraundi havasi kuzvihwisa ndei apa. Why maisa chinhu icho apo specifically ndechei? Icho ndo pachazobudira pane plug yedu, ndo plug point yedu apa. Ndo panobudira plug point pakane zvakamira zvese izvi. Zvakamira zvese uyai. Kubudira ma plug points. Uyai. Pane double socket, pane double socket chichiverenga kuti mangani. Saka izvi uko kune 1 why apa pane 2. Kunota 1 ndo kwainenge ichipedzisira. Ndo kunoperera security. Security yedu chibva board apa. Pane mapaipi akawanda. Wande pa board. Uyai pa board. Panenge paine board redu rema MCB apa. Pano apa. Saka ichibva apa inoenda security yoenda apo. Zvokutanga apo. Yobva apo yoenda pane pechipiri apo. Yobva yoenda pechitatu. Yoenda pechina apo yapera. Yozoti iwe inobva apa. Yoenda apa pechipiri apa. Yoenda pechitatu. Yoenda pechina. Pechishanu. Saka inenge yapera security. Ino iyi inobva apa. Yoenda apa pechipiri, pechitatu, pechina, pechishanu, pechitanhatu. Tozoti iyi ndiyo point yedu yekuka yestove. Iri pasenda taisa kuka yepa center pekitchen. Saka chirungu. Chirungu chirungu. Nokuti chati dziya dzekumadziro dziya idzi takuita dzinozoita mastove ematachi aya anenge efoni. Mazviziva sei kuti ndosenda mamezha sei? Taiziva nokuti taita dhiaki. Mamezha. Saka vazhowo iyi amaita inonzi kuchuba from pasi yakanonzi chistarai. Inonzi decking. Decking. Inonzi decking. Inonzi decking. Inonzi decking. Alright. Apa language yemagetsi inonzi decking. Ko yepamusoro muchizva munoita zvazva zvokuti. Pamusoro inonzi chasing. Munoiti chasing. Iyi ndo inonzi decking. Zvinozosiyana hayo. Siko kunonzi kuchuba kudi. Kuchuba kuisa mapaipi aya makonjisi aya ndo kuchuba kwacho. Iyi ndo decking. Saka ndoda kuti spelling yacho ichi. Decking. Saka hours mangani kuita izvi? Patongoti hata vana tangana na 7. Na 7 saka tongoti nearly 4 hours. 4 hours. 4 hours matopedza. Tatopedza tubing. Asi kuri kuchera ka. 2 days muchiri kuchera. Alright. Apedza 2 days muchiri kuchera. Saka apa pane pakatonyanya kuoma manje. Rai ndo zvasara apa kana imba yasumuka pasara kungoisa chete kuchichesa manje malights. Nemapoints amwe akasiyana siyana yana giza nepaneka masola ndo zvasara.